Makadiko mukoma Chibanda. Aiwa, tiripo makasimba here mama. Nhasi masvika kwedu kuno. Aditika. Aiwa, rega ndingotora mukana kwasamuri yeZimbabwe. Tichiti makadi kwese kwamuri. Right. Stara ndonzi maikunguo. Vakawanda vanondisiya zvavo nenyaya marriage counseling. Saka nhasi tine nyaya tiri kumbotandara namukoma Chibanda tichikurukura kunyanya nyaya yesuccession. Tinoziva kuti kana vanhu tichiri vapenyu tinoshingaira tichishanda tichitenga maproperties, dzimba, mastenzi zvakasiyana siyana. Kana tiri vapenyu kune mitemo inogavhena izvozvo kuti maproperties anofamba sei kana achiri mupenyu iriko iyoyo. But nhasi tinonyanyofokasa panyaya yemaproperties kana munhu achinge afa. Mushure menge taona nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika. Imwe yacho yatakaonawo papeji pamukoma Chibanda tikangoita interest kuti rega tikurukure tiadresse some of the issues, because paunoverenga comment section unotoona kuti taiwa dzimwe nguva vanhu vanogona kunge vaine kusanyatsoziva kana kujekeserwa pane zvimwe zvezvinhu zvinoitika kana munhu achinge afa uye nyaya dzemaproperties dzinofamba sei. Saka chekutanga maybe regai nditi panongodzi munhu ashaika pai munoziva here kuti mukoma Chibanda kana munhu achinge ashaika, property yemunhu ashaika haifaniri kana kutombobatwa zvayo. Kana munhu akangoshaika chete aine property iri mustamake, property iyoyo yakutotyisa, haifaniri kana kutombobatwa. Ende ine mutemo unenge wakaitarisa kuti ionekwe kuti iri kufamba sei property iyoyo. In most cases muchaona kuti ndopa pamunozoona kuti munhu anogona kunzi sekuru vake vakashaika vakasiya imba, muzukuru vakashaika akasiya imba, kana kuti mutemo unotoprotecta to an extent yekuti mukoma Chibanda chero mudzimai wemuficha iyi haabvumidzwi kungobata property yasiwa nemurume wake ototanga kuita zvaanoda. Hatimboti for example murume obva ashaika, mukadzi obva atoti asati aenda kwamaster kunoita death notice obva atotanga kutora kana murume ane dzimba kana nhatu kana ina oti rega nditengese, hazvitobvumbidzwi pamutemo. Munhu achinge angoshaika chete paproperties iwayo akutoera achatobatwa. Saka munoreva kuti mimi ndingati nhasi mukoma Chibanda vashaika vane maproperties. Saka wafanira kutonoreje vasara wafanira kwamaster. Inzwai manje mukoma Chibanda. The interesting part of it mutemo ipapo wakabva wava very flexible kuti hautomboiti zvazvo kuti tiri kuti anorejesta wacho saka mudzimai wacho chete kana kuti anorejesta wacho saka ndihama yake chete. Aiwa, mutemo ipapo wakabva wava very flexible kuti chero munhu unopenda kuti anyone. Mukaona mutemo wanyatsa kuvhura uchidaro uri kuedza kutaura kuti zvinhu ngazvidini, ngazvirejestwa. Saka hatina kana chikonzero chekuti tiri kuti nekuti hama yacho haisi kuzikanwa. Bhozi mutemo unotopa allowance yekuti chero mumwe munhu even asiri relative, even anga asiri close relative, awitnessa munhu iye achifa achiziva kuti munhu anga achigara apa ine property yakatandai, mutemo unomutasira kuti munhu iye aende kwamaster kunoregister estate iyoyo. Saka ukaona mutemo wavhura mukana wokuti unopa musuwo wakakura wokuti uri kuencourage kuti maestate anofanira kurejestwa handiti. That's true. Ende chinhu chakada kuti ndijekeseka ndinoona hangu vanhu vanowanzoshandisa mavara vachachinjanisa pakasiyana siyana. Patinotanga kungotaura zvesuccession handitika, tinongotaura zvesuccession chete kana pana afa. Succession estate yemunhu, the deceased estate, patoitka ashaika. You get the point? Pane patanga paita adini ashaika. Kana pangoita ashaika chete munhu iye kana anga ane property chete chitoisiyai musabata, chitanga maenda kwamaster kunoregister kuti muridzi weproperty akadini akashaika. Kugovewa kwaichazoitwa manje kwakuenda nekuti mutemo unoti chii. Saka tine mutemo unotoprovide magoverwo eproperty. Saka tine mibvunzo yatinovhunza kana munhu achinge ashaika. Pane mibvunzo inobvunzwa kana munhu achinge ashaika. For example, ngatichitanga ipapo kuti tinotanga nopi. Handiti pane munhu ashaika, right? Mutemo mubvunzo wokutanga ndewekuti anga ane uyu here.
posogona kuda kumhanya kuti mutemo uri kuti kudichi izvo munhu akapedza zvinhu zvake kare akanyora will yaakatonyora kuti inini imba yangu yekuHighfields imba yangu yekuchitungwiza ndoda kuti ipuwe nhingi. Saka munhu iyeka mutemo unokoshesa izvozvo. Kunotori inotonzi Wills Act. Mutemo uyo unonzi Wills Act unokoshesa izvozvo zvakasiyana zvanyorwa nemufa. Madistributor aakaita ende mutemo iyoyo unobhilivha kuti mukazoverenga kunana section 5 handiti mina ndibona kuti ndogona kuiwana here panapa. Saka pane one thing chiri very interesting chandakati kazhinji vanhu kana vasingazive vanotofunga kuti mutemo iyoyo toda kuverengera pane section inondinakidza zvisingamboiti isingawanzozikanwa nevanhu zvokuti unotoona kuti vana apa ndofunga havasi kunyatsoziva. Mr. Chibanda, I think nemoti kaverenga uverenge muvhomanatsoi patsanura zvaikureva muipatsanura nerurimi rwaamai kuti iri kureva kuti kudii section iyoyo, right? Handitika inzwai panapa iri kuti isection 5 of Wills Act handiti iri kuti iyo subject to this act and any other enactment any person any zvamataura zvezvi any person who has capacity in terms of section 4 to make a will may in his will handitika ndira kuenda maybe rikatingotanga pekutanga make provision for the transfer, disposal or disposition of the whole or any part of his estate. Saka anogona kugowera zvaana. Make provision for the custody of guardianship after his death or any of his minor children. Make any other lawful provision, disposition or direction, whether in respect of his or of his own or any other property in respect of any other matter. Subject to this act, subject to this act and any other enactment, a will shall not be invalid solely because the testator has disinherited or omitted to mention any parent, child, descent or other relative, or because he has not assigned any reason for such disinheritance or omission. The fact yekuti vachibanda baba venyu vafa vanaundisa pawill imi muri chini ndiri mwana kana kuti muri chini relative azviro kuti uyo haichashandi ndini baba vacho ndasaiwa sei aiwa makasiiwa because mufanga singade kukupai. Saka alright and the will iyo inotongodzi irvalid nekuti sikujamba iko yakaita muri migod muri first born chero munhu atonopa mutorwa azvina basa. Don't be interested ndafara fani madaro because kana ndine property yangu handiti I can choose to give mwana weshamwari yangu. Zvinowanzoitwa kuvarungu manje vano system yekuno kana kusiya donata zvinhu kucharity kuti zvinhu zvangu kana ndafa torai mari yakati mise kucharity. Saka isusu manje kazhinji tinobva tafunga kuti tofunga pane problem mitotogara kuti pamwe haisi original pamwe yabikirwa yaita zvekubikirwa angagusiya mwana wake sei akatosiya mwana kana asitoripo vanotoshanda nemutemo vanotoshanda newill yakadaro ende vari kutonyanyojekesa because vanoziva kuti ndo patonyanyonetseka kuti asiyirwei. Saka ndiye kunyepa will yagadzirwa. Saka mutemo unyazojekesa kuti chero asiyiwa hazviro kuti will iyo yainvalid. Saka ndimakaona kuti panogona kunzi paverengwa will as long as aita zvaapo sei hazviite haiwa hai zvinoita munhu ari mupenyu anochuza kupa waapa. Tisingatauri hedu mazita pane mumwe muimbi wemukurumbira akafa makore adarika akatongosira mukadzi wacho akatongosara akaburitsa will zvakatongonzi ndezvemukadzi pati vana havana pana kana wani ndofunga nyaya yacho muneiziva. Aiwa tizive hatisi kutaura hedu mazita panyaya yacho muneiziva but ndoda kungotsinira kuti hazvina basa kuti ndiani zvizivei kuti hazvina basa kuti ndiani chero ndikava inini. That's why panapa zvanyatsonzi eni handi muri kuona zvanyorwapo eni kuti eni person ka zvoda kuti munhu wese asazvichara zvineseka kuti kana zvaitwa nouyu zvinoita hanzi nemutemo any person kureva kuti anyone can do that. Anogona kuchuza kusiya asina kupa mumwe munhu but hazvino kuti will iri invalid. But ndikuzvitaura nemhaka yekuti ndiri kuti isusu kana munhu achinge ashaika ndo mubvunzo wokutanga waunobvunzwa kuti anga ane will here because zvichida tingamhanya kunetseka ka pamwe iye ane paakanyora kuti zvinhu zvamunoda kuti zviti abc but anyway
chinhu chese chine maadvantage nemadisadvantage acho. Uchaona kuti pachazoramba chikurukura chienda mberi kunewo madisadvantage ewill. Saka kana akanyora will ndo raakushanda iroro. Ndo ratakutotora. Ndo ratakutotora. Saka pane imwe kesi inonyatsozikanwa so yakamboitika muZimbabwe yekuti mudzimai atori nevana vachitogara mumba, baba ndokutorwara ndokutopepwa baba vari mumba imomo, varwara vapepwa vaitwa sei, mai ava vachitoshingaira zvisingaiti kuti baba vaite zvakanaka kusvikira to the end, kusvikira baba vai vazonzi vadini vashaika. Pati imba iyi vanga vaine ownership vari 2. Pamba panga pane mazita evanhu vangani? Vairi. Ani nani? Baba kana amai. Asi imba iri chi? Iri 1. Ndoda kuti ndikuratidzei simba rekuti munhu anogona kugovera imba kune wanoda, inonzi the power of the station. Munhu anogona kupa waanenge adini ada. Baba ava vaipepwa zvese vachiitwa zvese handiti. Vakanyarara zvavo. Musi wokuzoti hewo musi wababa vavadini vashaika. Imba 1 masiwa mai nevana, hatiboti for example mune vana kana 6. Mumba imomo pakuchida kunoti tidai wanike pabuda wewe chiti wewe yanga yakaita sei, baba vakatora 50% yavo iya ndokuigovera kwete kuna mai ava kana nevana vari kumba elsewhere. Saka mai ava zvaireva kuti munhu uya akasiyirwa 50% yababa vari 1 akuda share yake. Yakuda share saka yakufanira kutengeswa. Ava mai vakavochema kuti zvotochidii nevana kana kudodini kana kuti amai vakuita buy out munhu kana ndonge vane mari, kana vane mari ndonge vane mari, but kana vasina kutotaura kuti ndamai vatusara nevana obvious imba yakutotengeswa kuitira kuti chi vape uyo akapuwa. Saka ndinoda kungoedza kuratidza simba rekuti munhu anogona kusiya akuwira wadini waada, ende vamwe vane vachiti kose akasina kupa angagovera pane mukadzi nevanhu ndozvaatoita. And unfortunately manje will tinozoiverengera kana munhu achinge adini afa, hatichisinawo kufunza, hatiti murikuzvona ndodambudziko, harisi valid kana munhu ari mupenyu. birai bubhoda pane pamwe panozotodinakidza manje panyaya dzemawili idzodzidzi, nokuti hatingaupedzi wese zvedu mungirikini mutemo, but mukaverenga inonzi section 6 yeWills Act inobva yatizvo any person ekutanga naeni ndo pari kutinakidza ka any person who signs the will as a witness to the making thereof or as a witness to the making of any amendments in the will. Handitika yobva yati any person who in accordance with paragraph B of subsection 1 of section 8 of paragraph A of subsection 2 or any person who on behalf of the testator or on his direction personally writes vachibanda matotuma munhu anyore handi apa tabona situation yaeni akasaina kana eni akawitnessa handitika apa yakutipa kuti any person on behalf of the testator or his direction personally writes out the will, kutotumwa unzi ndo wakatuma wanyora or any part of that confers a benefit upon him handitika any magistrate presiding officer, community court justice or PCG vese vavanditi da kuti tiende pandiri kuda kuti uri kuti kudii. Saka pandiri kuda ipapo ndipo pakuti chii any person anenge aita part yekunyorwa kwewill, any person anenge aisa signature a witness, any person wawitness you have put your signature uchiwitness kana kuti ndo watotumwa kunzi nyora chi will may not inherit from the will, haukwanisi kuinherita from the will nekuti wawa party saka zvokureva ndezvekuti will kai hatiioni because the moment yatoiona tichiwitnessa waakutobva pamabenefits, you get the point. Right. Saka ndo chinhu chega chakaoma kuti unozozviziva munhu achinge adii afa hausina munhu wekukweshena. Pane varara ndoda kutaura Mr. Chibanda kuti tibva tazonyatsonzwisisa simba rine ownership yeproperty rakaoma. Mukaona munhu achinzi ane mba yake wese achitoita matitle deeds kuti imba yangu iyi zvitori kuvaregistrar uko kuti ane mba yake iyi matitle deeds zitari mustamake
munhu iyeye anonzi anoita zvaanoda neproperty yake. Hanzi he or she can also protect that property against the whole world. And patiri kuti the whole world, it includes even spouse. That's how powerful ownership is. Saka zvichikonzi muupenyu kazhinjika chisi chako masimba mai mashoma. Saka nyaya yemaproperties ine mitemo inoigavhina yatinoti isu mukurarama kwedu tisingambozvinzwisisi, kana kuti because pamwe tisingambopaverengowo ipapo hatisitonyatsoziva zvinofamba sei. But chekutanga toda kudzokera panyaya yedu. Munhu akangodzi ashaika tototanga kufunga kuti pane uyu here, hatiti ipo papapo pajekapo takutofura pakuitwa zvido zvemufi. Remember ka wiwi yacho futika aingoshande pakungoti chete ari kuti imba yake. Tofanira kuti kana munhu achikonzi angofa chete wiwi yake kana yanga yakachengetwa namuzukuru kana nani ngaibva yatetswa kwamaster boss unofanira kutovereka, nekuti pane wiwi yekutoti muwiwi imomoka haasi kungotaura zvemba chete, ari kutotaura zvemavigirwa achaitwa, ari kutotaura zvokuti muchandiviga sei. Pamwe akatobhajeta mari yake yekuvigwa, ari kutotaura kuti mukaenda pakati mukazodai ndakadai ende ini ndoda kuvigwa kumusha ndikazoti atozvinyora muyo atozvichekesa. You get the point? Zvokutoti dzimwe nguva vanhu vanonetseka panhamo kuti toita sei munhu kana afa. Aiwa, pamwe anenge akatotaura kuti kana vanhu vachaita panhamo pako vakaita abcd munozotengesa chakati kuti mari dzenyu dzamashamisa mudini Zidai. Saka wewe haisi kuti tinochengeta kana munhu achinga angota. Saka munhu achingonzi afa yafa nokubuda ipapo. Itoendesa. But vamwe vanogara vatongochengetesa kwamaster zvavo. Kana ukuri kuti ndiwako kachenesa chibvo watomhanyisa uyo. Ende vamwe nokusaziva vatinda sekuru vakati vanondipa imba ndakatosaina ndokuzviziva vakatotaura neni vana vasati vafa. Hausi kutoziva kuti uri kutotaura zviri against mutemo. Wakatoiona. Saka usina benefit. Uri kunyepa. Hazvatobarika kudhara kuti uri kunyepa. Sazvora kuti succession kuti togova sezvo zvomufi patongopindura mubvunzo uyu kuti pane uwe zvonzi tatopedza posta akutoita semari taurirwa zvakadini tatopedza. But disadvantage yacho garisa pano nhasi aiwa hatichazotaura inomo advantage nema akawanda. I mean hapana chisina madvantage nemadisadvantage. Tichazotaura zvemafamily trust tichataura zve, but chanyanya kutigarisa panapa nhasi chii inyaya yekuti mubvunzo uyu paunobvunzwa kuti munhu afa ndochekutanga handitika munhu afa aikonei kuzoti vamwe vanhu vari bhizi kurongera vanhu nhaka yemunhu achiri mupenyu hari kuti arwarisa imbi hazvidzapo. Ngati munhu kana afa mubvunzo wokutanga isiyewe uyu kana zvikangonzi chete hapana ndozvaita kuti tigare pano basi. And in most cases now panenge pasina. Get the point? That's why it has mazonditsvaga ndopanyonyonetsa ipapo kana munhu asina distribution of property now. Saka chanaida kuti ndingochekesera mhuri yeZimbabwe ndeyekuti munhu akanzi ane here uyu zvikanzi haana hazvirevi kuti zvatodhakwa. Kune mutemo unongomirira kugavhena magoverwo property yemufi. Asi hazvirevi kuti vanhu vanogona kutadza kuwirana pachavo vega zvavanoda. Pavanotoenda kunoita registration yenotice of death maprocedure anoitwa ikoko zvese pane pavanotozosvika pakuzoti naexecutor vagara pasi vawirana kuti isuse imba iyi pamutemo imba yanga ifanira kuti ite yangu zvangu pati inoda kuipa vana vangu munhu anovhumidza. Alright munokwanisa kuti maenda iko kumaregister mogowana magona amuri kuda asi kana muchinge mazokonana paakushanda mutemo westate kuti mutemo unoti this and that this and that this and that. Saka ndozvisingazikanwi nechii nevanhu vari kukonetsana vari kokudzoka vasiziva kuti kune mutemo unodini unogavhena. Saka handidataura kuti kana munhu zvikanzi will iripo there is a will. I mean will iripo tatopedzerana nezvakuita zvewill. Will haipo. Question imwe yatobva tazofuna ndeyekuti kana mati imimi will hapana ani munhu iye anenge afa interstate kutaura kuti afa asina kunyora pawill. Kana mati imimi will hapana mubvunzo unotera kuti unofuna ndeyekuti anga akaroora here tobva tati isusu tikati futi aiwa mutemo unotsanangura futi zvevanhu vanofa vanga vasina kudini kuroora kuti zvavo zvinoitwa sei. Saka ndinokukudzai chibandaka
mutemo unoprovhaidha mascenario ese kuti munhu akafa akadai, akafa ari bachura, akafa ari divorce, akafa asina mukadzi zvinonzwai, akafa asina murume zvinonzwai, akafa asina murume zvinonzwai, akafa anga ari pabarika zvinonzwai. Mutemo wacho unokavha zvese. But isusu pari kunyanya kuita mhirizhonga ndepekuti vanhu vari kufa especially vari pabarika. Alright. Ndivari kunyanya kuita mhirizhonga ipapo, kana kuti dzimweni dzenguva vanenge vasiri pabarika, dzimweni dzenguva ndepekuti mukadzi murume ngakamboita vana uku alright, vana vachibva kuna ana mai vakasiyana, baba vari one, ndipo vari kunyanya kuita matambudziko ipapo. Isusu tiri kuwanzonetseka nezvinhu zvatofunga kuti hazvipo, zviripo. Mutemo unototaura kuti kana afa, kana anga ari the deceased, kana anga ari married ne1 or more wives, zvinoitwa sei? Kana anga ari married even to one wife but aine 1 or more children, zvinoitwa sei? Ende padira kuti ndijekeseka ndepekuti patiri kutoti isusu bosi kunogona kuti anga ari married to one wife akasina barika nditi, but patira kuvhunza question yenhamba yevana kuti ari vana vangani, we are not just saying vana vemukadzi watiri kuti aripo, tirikungoti vese vanongonzi vana vani vake. Saka chero imi mukazoona kuti kuda vamwe 20 vachibva kunzoko, inini mai varumba pamavanga vane 1, izvozvo hazvina basa. Mubvunzo uri kubvunza kuti vana vangani, saka tototaura kuti 21 1 wamai ava ne20 mwana chii? Mwana. Mutemo haudiscriminate kuti mwana ndewekupi, kana kuti mutemo unongoti ndewababa ava chete, hazvinei kuti musikana, mukomana. Mazoona kuti mune zvamunoda kuita zvatambotaura Wills Act iya, mazoona imi kuti mune zvamunoda kuita, pamwe mune vanhu vamusoda kupa pozimba ndeyenyuka vachibana kwenga Wills Act iripo wani yakuudzai kuti chero mukasiya mwana, chero relative hazvinoti iwiyo iri invalid. Saka pamwe baba vangu unofunga kuti pavana vangu 2 ndovangosiyira mwana 1, vamwe 3 vaya handisi kuda, zvinhu zvavakwavarezvo, but zviripo ngazviiswe pawill. But kana zvisiri pawill, as long as zvisiri pawill, isusu mangofa tinobvunza manga mune will here? Taakushanda nemutemo, muri married ndizvo zvamuna kuzvistata before. Exactly. Pamunenge kustata manga mune, you have got the power to bequeath your property to whoever. Ndenguva minge munayo yakakwana. Saka the fact yekuti hamuna kudaro tinotoshanda nemutemo. Because like I said, kuti pachazotaura chienda mberi zvakawanda zvinogona kuitwa nemunhu asati afa kuti ameke sure kuti vana vake hama dzake dziri secure here. Tine mafamily trust, inini zvamba encourage family trust. Tine mafamily trust, tine mawill iwayo. But kana usina kuchuza kuita izvozvo, hewe nomutemo uripo wakamirira kuti ubatsirikana. Asi handiti mababati amistri bana. Ndapanzwa mwana. Hatitauri kuti ndewekupi, mwana chii? Isusu hedu tsika dzedu kazhinji kacho tsika dzedu dzechivanhu chedu isusu ndo dzaiita kakwanenge kakudzvinyirira vanasikana. Chinza mwanasikana angadai but mutemo uya uyo chirungu uri kuti mwana. Hazvinei kuti mudiki ane 90 years, pane mwana 3 years, pane mwana 6 months, mwana. Ngatichingotaura kuti iko zvino whatever zvambe zvichiitika kumashure oro zvakabhenge zvichiitika, ngatingotaura kuti iko zvinezvi mwana. Hakuna mwana anofanira kudiscriminatwa whether by sex, kuti amusikana here kana kuti mukomana, mwana wese chii? Mwana. And hakuna mwana anofanira kudiscriminatwa because ndewe out of wedlock and ndewe chii? Mwana. Constitution yedu yeZimbabwe haitotibvumidzi kudiscriminate vana. Saka mutaona kuti pane zvese zvatinotoita, in most cases pane zvinhu zvatinoita tinotrasta the best interest of the what? Of the child. Saka mwana. Saka ndari chiti Mr. Chibanda, handi munoziva pane imwe kesi yamuri kuziva handisi kuitaura hangu nesita, yakamboita baba vakaita imba yavo vakaisa musitama vanditi vaine mukadzi wavo mukuru wokutanga, ndobva vati imba iyi chero iri musitama wavo vari kuti inenge iri imba ichazoenda kuvana vemukadzi wokutanga, vana vemukadzi vachitaurayo vakatoti like vakatopa amene vakatovapa kudhara mazita ukanzuru atove vana. Saka ndinoda kuedza kukutaurayi kuti zvimwe zvezvinhu izvi kana zvikasanyatsojekeswa zviri pamutemo, imimi mukangosiya imba iyoyi tomboti ini matitle deeds ndaiona vakabata title deed, mukangosiya imba iri mutitle deed iri yenyu vachibanda mobva mafa, imi munogona kunge makataura zvenyu nemuromo kuti aiwa chero makaita zvamunofunga kuti zvinoita, but as long as zvisiri very clear, ownership ine power. Saka pamunongodzi mafa, vana venyu hanitakudzai kuti vana munogona kufa muchipinda mubox muchifunga kuti imba ndeye vana vangu vatatu, maitei zviri pamutemo.
zvinotransfer marights. Alright, baba handinazoziva hangu but vakataura kuti iwo is like handizoti vane matitle deeds here kana kuti vane ingori council session but vaita hanzi kukanzuru yakutodaidza zita revana vavo vavakapa wachiti iwo wakanyora zita affidavit or something like that wachiti kana ndafa property yayenyu kana ndafa. Alright, saka zvazvinoreva kana munhu ari mupenyu handitika ubva waenda hatiboti waenda kana kukanzuru kunoti wakubvisa imba muzita mako zvoreva kuti iwe hauchisina imba. Hakuna chinhu chinonzi unoti ndapa ownership kuna someone asi uchiramba uri muridzi. You get the point? Remember tati isusu kana uri mupenyu madhirwo enyu emaproperties ari kusiyana nezvaari kuitwa kana uchinge wafa. Alright. Kana uchinge wafa mutemo uri kukubatsira but kana uri mupenyu handiti vachibanda muchiri mupenyu handiti mamune imba yenyu ine ownership yezita renyu kucancel imi mukabva maenda ikoko kucancel kana kuri kuti haisati yani matitle deeds but pane session handiti mototora session form kuti nyatsoziva kuti mapa mwana imba torai session form nekuti muri kuti haina matitle deeds ka chitorai session form mufile masession forms pane paanototaura kuti imba bosi kana tautaura zvesession handiti ka we are not talking of marights. Muri kutransfer marights enyu imimi muchivaisa mazita evanhu vamuri kupa marights. Saka imimi pamunotora imba mobva matora marights enyu imimi eproperty mobva matransfer those rights kuvana venyu vari 3 mobva masainira nawo kanzuro. Saka imimi chiregai kufamba muchitaura kuti munemba amuchisii. Saka muroreva kuti kana imba iyi yakutodaidza zita raukanzuro zvauri kuti iwo havasitoripo pamba vakatoita hand over marights. Kana wapa marights ka uchina hauna kana wapa marights kuna someone else iwe hauchisina imba ka. Saka iwe kufamba uri mupenyu bada uchisina chii hausina imba. Hatimboti for example ndada kuti tisanyanya kudziwadza nyaya idzi dzakawandisa but dangopedza ipapa tidzokere kunyaya yedu ndakuratidza idhenja iripo ndikapa someone else imba yangu ndichiri mupenyu hatimboti isusu munhu wawapa iye someone else handiti is like kana kuti your daughter hatiti wapa you have transferred your rights kumba mukapa mwana wenyu kana kuti musikana handiti imba kukura kuti ukanzi imba yatowe musamani memwana musikana handiti kuti timbonyatsodisika zvatotaura ngatimbomuti mwana uyu i1 muri kunzwa Mr. Banda ngatimbomuti mwana yechi i1 imimi mabva matora maisa marights maisa musa remwana chi 1 but muchiri mupenyu handiti munoziva here kuti kana mwana iye akanzi asofa imimi wacho muchiri chi mupenyu imba yamusamani memwana chi musikana. Saka who's going to be the surviving spouse? Murume wake. Are you seeing the dangers? Because yato muzita rake kudhara iwe hausipo wakatopa kudhara chinhu. Alright, vamwe vanogona kutopa mwana nematitle deeds handiti matitle deeds oto aripo otochinja zita repa matitle deeds rari mwana imba but imi muchiripo henyu baba namai but makafunga kuti imba yedu isusu rega tigare taipa kuchi komwana ameno zvinongoitika tomboti mwana wanga atori married but iye obva azokutangirai kufa hamuchakwanisi kudzokera kumatitle deeds kunoti kuna registrar tauyawo tinemba yedu yatanga takapa mwana wedu saka mwana wedu azofa saka tauda kutora imba yedu bheki ayo hamuchakwanisi zvakutitozvakwa pamutemo titakuvhunza muvhunzi yedu iya mwana uyu anga akanyora wihwere pamwe toti yes or no ndoakutozikana uku ndiakazikana rightful owner anga asina wihwere takutobvunza next anga ane muchato upi and that's the next question anga ane customary takutodistributa imba yenyu yamakapa mwana tichishandisa mutemo wecustomary or usiri wecivil marriage tikuda ndatangoemphasize chete kuti zvatiri kutaura izvi hazvise zisimbo kutaura kwatinoita. So you must make a proper decision if you want to give your property to a child uchiri mupenyu ziya maconsequence. Matitle deeds watochinja zita imba yato muzita remwana imi muchiri vapenyu pamwe ndo property yenyu 1 zvatofarana zvakadii. Saka ngatiti kana wada kumupa uchiri mupenyu chirega kutaura murume wekuti hanzi kana ndafa wozodai chitongomupa kuti imba yako zvachose hakusina reverse. Remember ndangoti ndakupota cheiuchidzana mashoko anokosha tambotaura kuti ownership can be protected against the whole world. Saka zvoreva kuti yamatomupa yake iye kana pane zvaakutoda kutoitwa zvazvani zvazvake. So anyway ngatidzokere kunyaya yedu.
though ndanoda kungokomenda kuti kune muroora akatozoti zvadaro imba yemwana wavo yava mwana wacho ndiye abva atanga kufa, iye ndiye surviving spouse, sold the house, vatotama bva anogara kwaMutare. Mai vaya vakanga vapa mwana imba is now a destitute because vakakurumidza kuita zvinhu munguva yavo isati yadini hanzi kukurumidza kumedza kutsenga uchada. Alright, saka ndofunga mubvunzo yatobvunza maakuisiva. Number 1, ane wivu here? Tikati takutodisibita kuti into the will. Kana tikati haana will, takubvunza mubvunzo yechipiri, anga ari married here? Tikati isusu even tikati anga asiri married, ndakuudzai kuti mutemo yedu pane mutemo unotoshanda kuti tunoita sei nemunhu anga asiri married, munhu asina mwana. Ndopamunozoona paya anga asiri married, anga asina mwana, ndopamunozoona kuti imba yakapuhwa ani vabereki vake, maparents. Havangozvipi, mutemo watodini watariswa. Mutemo unenge watonoti wanga asina, saka kune munhu anga asina mukadzi nemwana, imba yakutoenda kumaparents. Zvikavi maparents acho akafa futi, imba yakuenda kune masiblings. Saka pane kahierarchy yatinoti hierarchy first choice, second. Pane hierarchy inoita cater for kuti kana situation yakadai alright, kana vasipo tinodini tosvatoita kushanda nazvo. Saka ipapa ngatiti anga ari married, anga ane mudzimai, handitadaira zvese izvozvo, anga ari married, which type of marriage? Tikangoti customary, tatione mutemo watoshandisa uyu customary inonzi Administration of Estate Acts, ndounoshanda pamacustomary marriages. Kana anga ane civil marriage, takutoshandisa mutemo unonzi Deceased Estate Succession Act, ndounenge wakushanda pascenario dzake. Panongoita chete pa1 pazvinopindidzana zvese zviri 2, whether Deceased Estate Succession or Administration of Estate Succession, because ku-administration tikuti ku-customary, but ku-customary kwacho ikoko kune pascenario inofanana nekucivil, ndonge paita marriage yemukadzi chinyi 1, kana mukadzi anga ari 1 aine vana vake, zvinongofanana, hazvinei kuti customary kana deceased, ipapo chete ndopatino zvakadini zvakafanana. Saka uye ndoda kuti tibatsirane futi kuti patinoti married tiri kuti isusu muchato upi, zvinokosha. Kana iri customary marriage, inombonzi customary marriage ndoipi? Ndoya yatinobvisirana mapfuma vana marooro vedu vaya. Saka muZimbabwe we've got 3 types of written document. muZimbabwe mune 3 types of marriages yavanhu vari kuroorana zvakasiyana siyana. Pane vamwe vanongobvisirana pfuma votoita marooro avo nechivopedza ndika. Hapana in written document. Aiwa, havaita marooro avo pamwe maybe mune list yemarooro whatever, but havana kunoregister kukoti muchato iwoyo. I-customary marriage, but it's unregistered customary marriage. And handikurudzire vanhu kuti vaite muchato wakadaro. Kana mafunga kuti muri kuda henyu kari customary marriage, handitika chidai panewo chitu unonzi customary marriage but iri registered. Endai kukoti munoregister customary yacho yenyuzvi. Moza kana munhu akanzi ndaenda kukoti, ndaenda kumutemo kuti naivedwe ndauyawo toda kuzoregistawo kuti takaroora naidu, chero dai takaroora nacustomary marriage, muri kutsvaga kupotera kuti in case pane zvaitika tibateiwo sevanhu vakarooranawo, mutidistribute zvinhu zvedu, mutibatsire patinonetsana zvinhu zvedu zvemuroorano izvi maproperties sevanhu vakadini vakaroorana, handitika. Saka izvozvo ndinongokurudzira kuti even iri customary marriage, go and register that customary marriage. Zvinobatsira. There's a very big difference between a non-registered customary marriage and a registered. Saka the difference onai, kana iri non-registered kureva kuti mutemo legally you are not recognized. You are not recognized legally because hamuna kutoregister. But kana makaregister pamutemo, at least muri kurecognize. Then kwaita muchato wechitatu unonzi civil marriage. Ndouya watinoenda tinofila, unosaina marriage certificate, unoitwa muchidetserwa mabhani, pamunozobika makeke magaoni ewaita handiti. It's a civil marriage. Muchato iwoyo unonzi civil marriage. Vanhu vane misconception akasiyana siyana avanawo, anoda futi kuti tiatisi patiri kutotaura ipapa, because handisi kuziva kuti akaudza vanhu kuti kana wangoita civil marriage zvoreva kuti iwewe watova muridzi wemaproperty ndiani. Munhu iye akanyepera vanhu. Saka ifaini kuti vanhu vakaonaka vanhu vachiti titora muchato, hautitori pano usina muchato, bhozi ari kuzvida kusvikafa kubiri grab maproperty. Tikana pasina maproperty nini. Saka I meet a number of women. Remember, mai gongo munhu anozikanwa nevanhu vakawanda. Mai gongo munhu anozikanwa kazhinji nezvinhu zvemamarriages. And chakandipa shungu yekuzoita kuverenga zvemutemo izvi inyaya yekuti ndaifesa vanhu vakawanda vanenge vachindibvunza nezvimwe zvinhu asingatombozii. Then you have to go and research first. Tikwanise kupindura munhu. Papacho
unototsvaka kana magweta anonyatsoziva kuti nai vedu vendibatsira Pakati- magweta anoda kubhadharwa kaka saka it becomes expensive for most of the Yeah, times, yeah. vanobva But anyway, what I'm trying to say is I've met ndoda kudzokorudza ndakasangana nemadzimai akawanda vanofunga nemufungiro iwoyo wokufunga kuti kana ndingori nemuchato civil marriage yave monogamasi yave kuti mukadzi wani maproperty ese ndani ndakangorohwa nembinga iyi yakangopa chete maproperty ndini surviving spouse. asi mimi sitibana mausati asiri zvakuita aiwa takutoziva kudzidza manga vakaroora here muchato upi wakati muchato wenyu ndo uchatudza act yekushandisa and act iyoyo ine magoverwe anoitwazvo. The only way you can be an owner of a property is when that property is in your name. Murume wako akakurora akati bambai mwana ndoda kuti dzimba dzangu dziri 7 dzese pandinofa mudzigoverwa kwamuri muzive kuti baba isai master mangu kana asina kuisa master bed zvichatokugovewa and hamusiri nemuridzi wemaproperty dzese. It's a given fact. Why is it like that? Ukatesa muZimbabwe ka tinoti isusu marriages in Zimbabwe are out of community of property. Marriage hakuna in community iri South Africa kwete muno muZimbabwe muno it's out of community saka takuti out of community zvoreva kuti muridzi weproperty ndiye muridzi wayo riri kutaura kuti ndiyake. Saka imi michero mukadzi muri amai murume wenyu akatenga property akaisa mustamake saka government yedu inofanira kuti isiroka in community of property. But izvozvo hangu handisisi asi kandoziva kuti ko zvinoti iri out of community. Alright, hai request yangu vari kutozvinzwa. But chatoda kutipa jeki for now it's out of community of property. Saka muridzi wemba ndiani zita riri paproperty ipi iyoyo. Saka namutiri amai ndinotsvaira hangu mamangu everyday ndisatara cleaning ndichishaina ndichidini muri kuita yenyu but imba ndeyababa, imba haisi yenyu. Musafunga kuti automatically by kungochata mato muridzi wemba. Saka tichizoseka kana tichiseka tichitaura nemashamwari angu tinoti ownership is not sexually transmitted. Hamumuke muridzi wemba because mune murume wenyayo, munoita muridzi wemba because zita riri pamba ndirenyu. Saka kazhinji vanhu vakawanda zvandosogara ndichitaura zvangu nemadzimai echidiki akawanda ndinosangana nemadzimai echidiki mamwe anondibvunza akawanda mamwe anokansila uchitaura nawo umwe anochemera valentine maruva epavalentine akubva toti murume haatombotide munhu asingadipe maflowers epavalentine but akakuisa hako paproperty yemba zita anokuda zita kuita. You get the point? Vanhu vechikadzi vanokoshesa zina basa pambacho. Yes. Kune vanopuhwa mazuruva agotsatswa table mukoti mese wa but pamba hapa maproperty hapo amupo amai ende kana musipo haisiyani property muridzi weproperty ndiani zita riri pachini property full stop and that property he or she can protect it against the whole world and the whole world includes you as a spouse. Recently pane kwandakainvitwa ndichinotaura kumadzimai pandakaenda I think that was in Marlborough with a nice gathering yemadzimai. They invited me to come and speak to them especially nenyaya idzo dzekuti maproperties zvinofamba sei. Then pane mudzimai akantaura akati inini kugara kwesoko ndaitofunga kuti nini nditori muridzi wemba because murume wangu akanditora tikaenda achinotenga imba akandiita witness. Ndikati hanzi ndakasaina pakanzi witness. Aiwa witness akudziona witness ndaona zvakasiyana. Next of kin. Ukanzi uri next of kin aiwa hausi muridzi. Next of kin. But varume munomboitawo sei? Anyway, saka anga ane wiwo here? Tati aiwa. Kana iri ehe, we distribute according to the will. Kana anga asina wiwo, anga akaroora here? Ehe. Muchato upi? Customary or civil marriage. Tati isusu zvese izvozvo tapindura izvozvo. Hazvirevo kuti maakunotora zvinhu zvese kuzviita zvenyu nekuti hakuna muchato muZimbabwe unobva wangoti automatically you become the owner of all the properties simply by marriage. Tinoti isusu in Zimbabwe mamarriage edu ari out of community of property. Ngatichimboendai pekuti Mr. Chibanda toti munhu afa anga ane vana vake handiti anga akaroora customarily
ndo customary ndo unobvumidza kuti vakadzi vakawana barika. But when it comes to mutemo ndoti munzi soti 1 chinhu 1 chiri kupotswa nevanhu kunyanya pandakazoona pama comment section yenyaya ndaifollowa papage page. Vanhu vanofunga kuti nekuti akamboita mukadzi ndobva aroramo mukadzi ibarika kai. The moment panongofa 1 yatoo history yekuti akambeka ali barika. Ubarika kana taakutaura nyaya yedistribution tinohutarisa at the time of death. Kana pato ne 1 haisi barika. Zvekuti asakabhenga ane mumwe aiwa yato history. Tinotarisa kuti at the time of death. Saka munhu akanzi anga ane customary marriage aine vakadzi vairi kana kuti 3 patime of death obva afa vese varipo iyoyo ibarika ende zvinhu zvinobva zvadistributwa neprinciple inoshandiswa pamunhu anga ane chinyi barika. Saka sekesi yatanga tichitaura nezvayo ndakaona pawika penyu munhu yanga akarora mukadzi wokutanga handitika ndokurora mukadzi wechingani wechipiri ndotombogara mumba 1 kuimba yemukadzi mukuru. Ivi Mr. Chibanda ndikuramba chiukorekta ipapo imba yanga isiri mukadzi mukuru. Kuimba yake inge akatenga iye waindikuramba chiukorekta because remember imba iyi iri musita memurume even nanhasi ari upenyuka imba iri toti munhu kana ukatenga imba yako iri musita ndazipabata. Saka ipo pamunotaura kuti yanga iri imba yemukadzi mukuru neichingoramba kuti aiwa yanga isiri mukadzi mukuru yanga iri mukadzi mukuru ngari yanga iri musita kunenge kusaziva mutemi yacho kwazvinofamba sei. Exactly. Saka tongoti kana murume akaita vakadzi vake ogara nawo 2 muimba iri musita make vakadzi vese vari tuiwawo imba haisi yavo imba ndeye murume because ndiye ane zita. Remember tataura nyaya yekukosha kweownership. Murume ndiye ane zita riri pamba saka it means imba ndeyani ndeyake handimaona. Saka at some point anga atone vakadzi vake vaviri panyaya yedu yatiri kutaura iyi neimba yake imba yake aine vakadzi vake 2 vachigara pamwe chete paimba yake ipapo ndobva atozvarira vamwe vana vake vekumukadzi wechituri ipapo zvese zvo hapana chakamboipa. But at some point mai guru vakazofa handitika mai guru vafa ndobva kwasara chinyi 1 mudzimai handitika. Saka 1 mudzimai uya akasara uya time yaakafa nokuti ndiye ane house iri question handiti at the time of death yafa mukadzi wechi2 anova anemba iri kunetsa. Handizozva kuti akafira paimba iyoyo here iyo yababa kana kuti akazofa akune yake hatisiziva ipapapo. Asi tinoda kungotaura kuti ranga riri barika iri. Saka whether akafira kuku kana kuti akafira kune yake yanga atenga but the fact yekuti ane paakambosara ari 1 mai guru vatodini vatoshayika so ranga risiri barika. Are you getting the point? So kana taakutarisa mumutemo tinoenda kumutemo iwoyo wevanhu vari customary but pataakutsvaga kuti anofollowa under which scenario tiri kutotsvaga under scenario yemukadzi yemurume anga ane mukadzi chini 1. Are you getting the sense? Asi dai kuri kuti mai guru vanga varipo uyo aripo obva afa mai guru varipo taakutoenda pascenario yemunhu akafirwa nemukadzi aine vakadzi vangani ari more than 1 yebarika. Saka ipapo mabata very clear ndo panyaya yese right. Musazopakanganwa ipapo kana muchitarisa paishu iyoyo yatiri kutaura yakanetsa paplatform penyu. Saka tiri kuti munhu iye anga ari patime of death anga asina barika anga ane mudzimai chini 1. Saka pascenario yatichaenda tichanopaverenga muchapaona kuti pari kuti zvinofanira kuitwa sei. Murume uyu ndobva according to him ndobva azoita sei vazotengera mukadzi wake imba that is him wechi2 asati ashayika akamutengera asati ashayika. handisi wangu kuti imba yacho yakatengwa vachiri 2 vakadzi here kana kuti akatengwa mukadzi a1. Alright. Zvese zvofoti Mr. Chibanda hazvina basa. Chine basa pamakey issues atatanga kutaura. That's why ndatanga nekuda kudiscussa makeys. My issues are very important. Chine basa ndechekuti yakatengwa iri muzita mani. Yakatengwa iri muzita memukadzi. Right. Saka ndiye muridzi wechinyi wemba. Chese chaunongotenga Mr. Chibanda mukaisa muzita remukadzi wechi2 even muine umwe agara aripo imi murega kuisa zita renyu
zvaiswa muzita remukadzi wekutanga weda mazozviziva afa kuti zvairi muzita make oro muri kutoziva muchiisa in this scenario, in this case maitoziva handiti vaitoziva vakatonotora soft loan vakatobhadhara imba vachitoziva kuti iri muzita remudzimai because vari kuti ivo vari kutiza mhosva yechini yekuti vanozonzi vaita izvozvo zvavakaita izvozvo no problem but the moment yavanongoisa mari muzita remunhu yato yake rega titaure scenario inorwadza hatimboti vanga vasina kuisa muzita remukadzi wechitoro nekunzvenga kanso kwavakanga vachiita hatiti vakatora kana friend yavo yakaroora kana kuti friend yavo wobva vatora soft loan wobva vati my friend ndachida kuti ndiite imba yechitoro but ndiri kutya kuzikanwa kuti ndane dzimba 2 ndokumbirawo kandise muzita mani mako the moment yamunonga unobhadhara property iyoyo iri muzita meshamwari yani yenyu imba ndeyani imi ti munozivana nyaya dzenyu idzi unfortunately ndirambotaura pane makesi futi yandakamboverenga kesi ugona futi kesi yakaitika kubulawayo saka bulawayo inonakidza anditi kesi iyi kai murume akatora manje in this case murume uyo haana kutomboisa muzita remukadzi wake akaisa muzita regirlfriend achiita izvozvo kuti handingaiti dzimba 2 ndikabvaisa muzita rechini girlfriend iyaya manje apawo lucky enough kuti ava vakazonetsana kuti vachiri vese vari vapenyu ndobva nyaya yazoenda kunzi matare echini edzimhosva bhosi vanga vachiri vese vapenyu mutongo wakazopuwawo nedare wamao kuti iwewe haungaite benefit inonzi unjust enrichment yekuti unongoti munhu akaisa mari yake ongoti nokuti ndiwe yakaisirwa imuzita mangu saka imba ngaidzokere muridzo wani why that was yakanzi ainga apangaite unjust enrichment akazowina ake beki imba yake but mumascenario yekuti manje wawakaisira muzita make akafa ndati chinhu chemunhu ndati zviriki zvandataura tichitanga chinhu chemunhu akafa achibatwa unfortunately manje unenge wakatita decision muupenyuka but that decision yako kuhaunta wakaisa mari soft loan muzita remunhu akadini akashayika and the deceased is no longer there to testify kuti shuwa yanga iri yako zvinhu zvangoshanda neinformation iri papepa imba ndeyani ndozvatava kutongotarisa imba ndeyani because zvinonga zviteerera hanzvadzi dzemudzimai dzechiti hanzvadzi yedu yakatenga imba yogaira mubatsirwa ende hanzvadzi aichisipo kuti itaiwa bhudhi shuwa ndibaba saka ndokunonzi kuvharana kana pari pakutaura kwavakomana vechidiki vasika kuti zvadini zvavharana saka ipapo ndoda kungoti ndingokoshena futi vana baba kuti sometimes you make my decisions muri murudo muchidini mofunga kuti zvinenge zvichinakidza but hezvo maconsequences unongosingambozoti zviya zvarudo runakidza ani chinozvinyorwadza ndechekuti kana mazoporonga zvinhu zvenyu meka makaita madecisions muchiisa mazita maside chicks kana uchi mangwana mune mauda unetsa vanhu nemadecisions amakadini amakaita meka so it means kuti unenge wakaita decision usingazivi maconsequences ayo and maconsequences aya ndo you are now suffering the consequences and now we want to shift blame kuisa pane vamwe vanhu we can't shift blame kuisa chero pavana chaivo because this is a decision yamakaita mega muchiyatsozvifungira zvamuri kuita mukaita nemunhu wenyu wamakaita naye ari mupenyu but unfortunately akazoshaika saka ini nangu I am there to say kazhinji vana tinozovaisa pasiripo for my decisions apa nyaya iri kunetsa mai ndeyekuti vana ava baba vari kuti iwo ndini surviving spouse alright tichaona iduka pamutema ani tine mascenario ndopatakuda kuenda toti mascenario anenge akadai kazhinji anoitwa sei saka ngatichiendai kumugirikini kutimboona kuti kazhinji zvinhu kana zvakadaiwo zvinofambiswa sei right chiriki chadoda kuti mubate ndati inini kana munhu wanga wakaroora anditika uine barika anditika unenge une vakadzi vairi kana kuti vatatu handiti more than one pakaita inzwai panapa pane scenario panapa yakanzi where the deceased person was a man and survived by 2 or more wives whether or not there are any surviving children the wives should receive the following property in addition to anything that they are entitled to undergo under paragraph B handiti muri kuona kuti zviri kutokovewa but scenario imanizoti yanzi where the deceased person was a man and he survived by 2 what
saka kureva kuti afa pamuchi murume asiya vakadzi vangani vairi. Mutemo uri kutotaura magoverwa zvinodini wazvinoitwa kana ari murume afa nevakadzi vake vangani vairi. Ende ipapapo ndoda kuti vanhu vabva vazviziva futi kuti scenario yakatodaro futi ka mutemo unotokonzera kuti first wife ndeipi yobva yaona kuti first wife ndevavo ko second ndevavo saka vanenge kupiwa here kuwanda according nekuti wakauya rini. It's why exactly mutemo unorespecta first wife zvichikanyanya hazvinoti aurespecte vamwe sa but une kakukoshesa kaunoita first wife. Zvinobva zvanzi pazvinhu zvese zvemufi tangai matora 1/3 yezvinhu zvese zvemufi. Saka toti maybe takuchita in monetary value handiti tobva tati kana kuti papasiwa property worth kana kuti 90,000 zvinonzi torai 1/3 of 90,000 is what is 30,000. 30,000 isai pasaidi first aizoregerwa pasaidi handiti 1/3 kai 2/3 dasara idzi which is 60,000 will be shared equally among vana hantatanga taisa 1/3 pasaidi. Yes, ndo ichagoverwa madzimai ese but tine mugovero watichavaita ipapo 2/3 dzasara dzise ndichi must be shared equally among vana vese vemadzimai vese ndambokuudzai zviri key kana tangoti vana tikureva vese zvokuzotiwo pamwe pamba penyu hapana vachabva kunze aiwa mwari wenyu asi kana tichingotinomuka titaura vese ngatichitorai 1/3 yekutanga here 1/3 hanitaiseta pasaidi kuti ndiwo yemadzimai pa 1/3 papa hatimboti muri vakadzi 6 tinotanga tatora 1/3 iyoya yataisa pasaidi toidambura futi into 3 iyo 1/3 yayo ngati wakadzi ngatimboti wakadzi 3 1/3 toidambura into 3 tapedza kudaro vachase 30 yekutotanga tobva tapa mukadzi mukuru imimi masara chero mukadzi muri 20 kuveranai pane zvasara uri kuona kakusiyaniswa kwaita mukadzi mukuru kuti kunzi uyo anenge ane zvakati wandei anoita zvakawanda by virtue of being the first wife. That's why if in marriage certificate paunonororwa customarily registered inototaura kuti first wife kana kuti zoti certificate aunenge ukapuwa ane vakatori macertificate akasiyana kuti akatononzi first wife vamwe vanotozondanyorwa wanzi second umwe anoenda tinyorwa wanzi third. Tiri kuzviitira distribution tizokuziva kuti ndimi vapi zvinani saka zvinotosiyanisa but anyway ndira kuti apa Miraimon Mr. Chibanda ndoda kuenda apa ndichingoverenga mascenario yamu mungoona kuti mutemo unoprofide sezvatambotaura zviya kuti munogona kuti inheritance plan zvamawirana semhuri handiti but kana pakaitika any dispute handitika the master shall be guided by the following principles mukubabata ndoma principles atakudini atakuverenga tobadati isusu where the deceased person was a man and survived by 2 or more wives and had 1 or more children inobva yataura madini magovero azvinoitwa mapabata scenario yandataura yekutanga where the deceased person was a man and survived by 2 or more wives ndiye murume anga anabarika it explains how and anga ane vana it explains how the distribution must be done inobva yataura kuti 1/3 of the net estate the 1/3 should be divided between the surviving wives in the proportion 2 shares to the first or senior wife. It's actually 2 shares. 2 shares to the first or senior wife and 1 share to the other wife or each of the other wives as they may be. So let me retake it. 1/3 of the net estate. To isapo. Tatora 1/3 of the net estate. Iyo 1/3 tobva taidambura into 3 handiti. Taidambura into 3 totora 2 mashares acho. Toapa mukadzi mukuru ari 2 pa 1/3 ya. 1 yasara iyi takuipa mukadzi wechidiki. Asi ndati chero mukadzi wechidiki mukaita 20. Iye mukuru anongopuwa 2 shares dzake pa 1/3. Imimi munogwana pa 1/3. Uyapuwa 2 shares dzake ari 1 pa 1/3. Chero makaita 50 chero makaita ikoko
saka pane vakapinda mubarika nokuti vakaona murume aine zvinhu vakati tichanodla ende tichawana ende tichagoverana naye namaiguru takafanana. Ndati ndivaudze pamutemo hamuna kufanana. Hati mazvaona munonyura unenge wakashandira mahari kozi unenge wakatoshanda uchifunga kuti tichaitwa 50-50 iwewe ndani 50-50 murume wanyafa hatisi kuramba but usafunga kuti hanzi iwewe nekuti wanga uri mukadzi diki uchapuwa 50. Hapana, ndonitaura that 130 maiguru vanopuwa 2 shares iwewe uri wanopuwa chi 1 share ende ndonga uri 1 mukange muri 10 nokwana pachikanzatu sadza repabhodhi. Saka the remainder of the estate which is what which is 2/3 handiti dzekutanga patavisa 130 madzimai aya tikavagowanisa 2 shares ne1 share uko the remaining 2 shares 2/3 dzetse ndiyo inobva yazogowanikwa among what his children in equal what share. Kana kuri kutiwo anga ari 1 apindawo machena because pa 130 yekutanga tabvisira madzimai ka tikazotora 2 shares tikapa mukadzi mukuru tikatora 1 share pa 130 tikapa ana mai kukasara chi 2/3 yakakura kudarika zvese zvaenda saka 2/3 kana paine mwana 1 ndiani kaita neproperty yese pamabarika vachikwikwidza kuzvara vanoziva kuti pa 2/3 dzasara it's about what proportion hati children should benefit equally. Saka zvakati kana maiguru vaine vana 1 mainini vaine vana 6 zvichadivhaidwa into 7 mwana wamaiguru wana kaportion kake 6 portions dzinoenda kuna mainini saka vanhu vanokwadzana nekuzvara ikoko. Amen. All right. So I want to read another scenario where the deceased person was a man in surviving more than 2 days. All right. In ita all right. Nandi ipane papa pandiri kuda. Ndotanga ndaverenga scenario yemudzimai afa. I mean ndodaverenga scenario yemudzimai afa, ndoverenga scenario yepane one spouse. Kuti tiwane mhinduro yedu yeku alright timboverenga iyo right pascenario yemudzimai afa uyu vasiya murume uyairai tiverenge where the deceased person was a woman whose husband at the time of her death had more than one wife. Saka dai kuvhunzai kuti bvunzai scenario yenyu kuti vanga vachiripo here maiguru apa manje maiguru penge pasina apa good. Saka zvava kuti scenario haichatosute hapasina barika ndo mistake inenge ichiitwa nevanhu vane vachazwa kuti panga pane barika vachitarisa barika rakazopera kare ayo barika rakapera kudhaya ndakudzidzai nhasi kuti barika rinotaurwa kunzi ibarika at the time of are you getting the point asida kungoiverenga hangu where the deceased person is survived by one spouse and one or more children the surviving spouse should get murikunzwa iri kudhila scenario iri kudhila nemunhu ichimutora ari murume afirwa neumwe mukadzi wake asi aine vamwe futi vakadzi ari pabarika. Saka this scenario now nekesi yedu yekubulawayo zvinobva hazvipindirani hatichiendai kune scenario inopindirana nezveuyu pasiri pabarika ikapo. Saka scenario yasara inopindirana navo ndo yandakuverenga iyi dauti muteereresi where the deceased person in this case the deceased person mukadzaniti where the deceased person tidzike pasasimu munozviona here kuti mascenario ese aripo aiwa mitemo inenge yakagarirwa pasi inenge yakagarirwa pasi yakabikwa yakabikwa da kuti reka tibvire kuzasi tichienda kugirikini kumusoro handitika but ndabva ndangoenda straight papoint inonangana nababa vedu nescenario yedu yekubulawa where the deceased person handitika
irutarazve ngativerenge tozoenda kutozosvika kune yedu. Where the deceased person is not survived by a spouse, uya afirwa asanga asina mukadzi and had one or more children, zvakuenda kuvana handitika. Muri kuenda kuti mutemo unoprovide for that scenario as well handiti. All right. Then where the deceased person is survived by one spouse, ane mukadzi, but no children, uri kutaura futi madistributor anodini ainoitwa. Where the deceased person is not survived by a spouse or a child, the net issue should devolve upon his survive what parents. Ndouya kuti zvamambotaura zviye kuti zvinongoenda kuvana wake kana munhu asina vana asina mukadzi property inoenda kuvabereki. Yabva yapuwa futi imwe scenario muchanoti hapana munhu asara asina scenario inoshaikwa. Where the deceased person was a woman whose husband at the time of her death had more than one wife, ndeimwe ishi taidismiss handiti chiteerera ichi. Where the deceased person is survived by one spouse. Yes. One spouse. Where the deceased person is survived by one what? Spouse. In this case, mukadzi ndiye anga ari deceased. Akasurvivwa ne-one spouse which is his what? Her husband. And one or more children. Papa nevana vatatu. Mukupapata yakwanaka. The surviving spouse should get. Are you getting this scenario? Apa panzi one or more children apa. Pakainatsotsanangudzwa kunzi for example vana amai vakasiyana. Izvi hazvina kubuda ipapo. Obviously kana tichiti survived with one or more children tikutaura one or more children deceased. One or more children are deceased. Hapasi kutaurwa kune vamwe vana. In this case mukadzi. Alright. Saka tikutaura vana vako nemukadzi upi? Iyeyo. Hapasi kutaurwa kune vamwe vakadzi. In the event yekuti murume tiri kutaura vana vako vese. Alright. Kana kuri murume ndokutaurwa vako vese. Kana kuri mukadzi kutaurwa wakaita iwe nemurume chete. Mukatika mai ava makazvara navo vana 3 vane imba iri musita mavo, mai vavo bva vafa, mobva mati imimi vana vamai vavo takuvapa imba but ngazvigoveranwe nevamwe vana vababa vavakaitako. Alright. It will not work. Saka isati longobada chekuti right ande qualifier where the deceased person survived by one spouse and one or more what children, the surviving spouse should get ownership of, or if that is impracticable, kana singagoneki kuti awane ownership. Apa unzi alright, anofanira kungowana ownership of. So zvanzi oro. Mutemo mukaverenga mutemo mukaona kuti mutemo wati end musatamba netuchivara itwoto tinokuwadzisa oro pesa isentence kuverenga tinzi where the deceased person is survived by one spouse and one or more children zvatokwalifya kaizvo deceased wedu ndamai vaiva vari survived by one spouse baba avanditika and one or more children apart from more children 3 the surviving spouse should get ownership of, or if that is impracticable kana zvisingagoneke kuti vawane chini ownership, a usufruct, a use what fract chatsanangura chinonzi usufruct over the house in which the spouse lived at the time of the deceased person's death. Tererai chirungu ndakudzai kuti kumutemo kunonyashanda chirungu mboteda kuti muterera da kuti mundiudze imimi zvamune manzwa pachirungu ichi. Where the deceased person is survived by one spouse, zvakwalifya kaizvo ari survived by one what spouse and one or more children vapinda kapa vanhu anditika vazvanzi chii the surviving spouse in this case tikuti baba should get
Number 1, ownership of the house. But isati yasvika pana the house inotanga yati ownership of, yobva yati oro. Sei yadaro. Mirai. Asina kuti muteerere chirungu chacho. Oro. If that is impracticable, unoziva kuti zvinogona kusagoneka. Zvisingagoneki. Saka uri kukupai choice pazviri kusagoneka. Munofanira tasei zvikanzi if that is impracticable, a usufruct. Saka tichazora kana chinonzi usufruct chi. Because kana munhu akanzi apo usufruct handa kunzimba ndeyangu, tofanira kuenjoya ma benefits of using that house, but to a limited time. Iri limited kusvika padeath pangu. I cannot enjoy the benefits beyond death. Zvasiyana ownership zvona. Ownership chero ndikanga ndafa inini ndikona kusarudza kuti ndada kuipa ndingi bosi ndeyangu. Saka maybe ndosaka this guy. Aiwa, amira asata tosvika iko. Da kuti mupaterere. Oro usufruct hatitika. Zviri kunzi ngavawane ownership. But kana zvisingagoneki, if that is impracticable, a usufruct over the house. Chinzwa ichirungu chese chiri kuteera mberi. Over the what? The house. Bayanzi. Over the house. Inzwa ichirungu ichi. In which the spouse. In which the what? The spouse. Apa in this case, spouse when you did. Tiyo kawasara. And you are. In which the what? The spouse lived. At the time of the deceased person's death. Panguva yakafa. Good. Kana akatofa vari kugara uko. Zvadhako. Ndopa zvanzi if impracticable. If it is what? Saka apa hatizivi kuti aiwa bila itipedze tisati hatizivi. Tinongoisa mascenario acho ari tu apa. Kuti one apa. Saka in this case, tine scenario where a deceased person anditika who lived in which the spouse lived at the time of the deceased person's what? Death. Kana wakafirwa uchigara mumba imomo, muimba iyoyo ine zita remukadzi iye akafa, zvoreva kuti unowana access yechinyi? Ownership. Ndomba mamurumba menyu. Muri kuti ndo yanga iri mba yedu, ndomba tachigara. Saka hapana kwaungaenda. Tate isusu, remember kune will. Haana kusiya anyora chii? Will. Saka matasirwa tichigara, maakafa tichigara imomo. Ndo mama angu, ownership. But zvanzi if impracticable, zvogoneka kuti unogona kufirwa nemukadzi uyu usingagare muimba ipi? Iyoyo, zita raadini? Remunhu afa uyu. Wozobuda kuroya munhu afa. Zvanzi yachini? Impracticable. Yakunetsa mani. Saka ichinzwa mascenario ada kugadzirisira. Kana wekubhulawai, vanga vachigara kuimba yavo iripo nanhasi. Kunova ndoko vari kungogara nanhasi. Kune title yavo ikoko. Kana kuriko kwavanga vachigara, pakafa mai avo. Vanga vasingagari navo mumba iyi. Vanga vachigara navo, vanga even ivo whether mukadzi yanga achigara kwake vachigara kwake. As long as tiri kuti chirungu chiri kuti in which the spouse lived at the time of the deceased, the person's what? Death. Kana yanga isiri imba iyi, ndo pari kupinda chi? Impracticability yacho. Ndo pari kubva yachi? Usufruct. So ndo pari ponzi nevana baba. Imimi tiri kukupai chi? Usufruct. Ari kupa usufruct ndiani? Vana vari kuti mutemo. Saka from now Mr. Chibanda. Ndo zvaita mama. Sai mazita evana pasite. Vana handiwo vari kupa chini? Usufruct. In fact vana ava vari kuti mutemo ndo uri kupa baba chini? Usufruct. Saka nekuti futi baba ava havasi kugara imomo. That's why vana vari kuti enjoy the rentals. You are enjoying the benefits yemba yamapuwa kuita yamapuwa usufruct over paichini paimutemo. Apa hatisi kuziva hedu pamwe anogona wakafa vari kugara ipapo. Aiwa kana vakafa vachigara imomo tiri kungoti mutemo handi zvawataura taunzwa. Kana vakafa vachigara imomo ndo vanazoziva madetails ari much kuti zviri kufamba sei papa. Kana vakafa zvavo vachigara imomo, mutemo uri kutika. Isa hatina munhu watiri kuti tiri kurutivi rwake. Mutemo wati where the deceased person is survived by one chini spouse. Bozi pavakatofa mai avai vari survived by one chini spouse. And one or more children. Vanga vana vangani? Vatatu. The surviving spouse should what? Get ownership of
handitika ende ndati madzimai azvizive kuti makupuwa ownership because murume adini afa saka zviya zvamunochatira kuti ndakuchata ndipe ownership muchato hautokupei ownership chinotokupei ownership ndochi murume afa mopuwa ownership nekuti manga muchigara mupi imomo. So this is one of the key things that I also want muri yeZimbabwe kuti inzwisise. Pane mutemo kana kuti principle inonzi immediate occupation iri kubuda apa. Principle ye immediate what occupation yanzi where the deceased person is survived by one spouse and one or more children, the surviving spouse should get ownership, or if that is impracticable, usufruct over the house in which the spouse lived at the time. Lived at the what? The time. Saka parikudzi at the time. Parikuda principle ye immediate occupation. Saka kana mata wakafa hako uchigara kwana Marwei wakatiza. Tinokubvunzai makafirwa muchigarepi? Kwana Marwei gore rese. Kwamagara ikoko ndo kune matrimonial home yani. Matrimonial alright. Zviye zvadhakwa. Kana maigara kumusha ndiwo home ya matrimonial home makadini. Saka imba yekwarareka yakuti unless kunge kunzi uri kubasa aiwa murichiri mese. No, ndiraiti ndimbobvunze. Ngatitora dai gogoenda kure. Handidi kuti mutombopa vanhu mahopes. Musapa vanhu mahopes. Ora ngati ndikusha maybe the court will determine. The court will determine. Because why am I saying kuti the court will determine? Pane kesi yandotoziya yamai vakanga vari teacher. Vaisagara nemurume kumba. Murume aigara nevana vake. Ivo vaigara kwavaigara vari teacher. Kumba kwavo kwavaigara vachingirekena. In that case the court ruled kuti mamuchigara saka that was it was yo reason yekuti vaigara kongerechii vakava vachitorozvandazvo saka hapasifika ngati ni for example ndapiwa right kugara tese panapa ndapiwa basa ndadza kutoshandira kwamutare ndati chatoda kuti tizive Mr. Chibanda discretion ka inodetermine kuti were you living in there at the were you living at the time of the deceased person in this house ka discretion ine court. Imemi mukaona mangoonetsana ngudzo yamabuda kupa kuti ndandisingagareko asi chakaita kuti ndisagara matoonetsana ngo. Mukodzwa zvatotaura. Matoone chini netsana ngo. Kana mamuchigara kwazvinetsewo futi zvinongozikana zvitori pachino ndokwmunodini kwamunogara. Saka ndida kuti tigumire ipapo tisaenda kumberi stereki. Because hatisodi futi kuriza mahopes evanhu kana kuzotaura zvatisingazogoni kupindura mangwana. Asi ngatingoti immediate occupation is very important. And I want women to get this. Ukarama imba yako nekuti mukadzi aita small house wobva wanoti ndakunogara kumusha enda pawe unenge une customary marriage murume obva asara achitora mukadzi uya waaita wechipiri obva agara naye mumba kana kuti yekuborodhera. At the time of death where you were living matters. Do last scene. Kana pari pafundi do last scene. So pamunovhunzwa kunzi maigara kupi at the time of death mati ndichigara kumusha that becomes your matrimonial home. Uyu pa customary marriage paya mukadzi mumwe uya yanga achiti ofuna kuti kwemba igara kupoti kuborodhero that becomes his matrimonial home. Saka you seeing kuti if you first wife you are watiza and unfortunately mutemo saka inini I always encourage madzimai kuti enda unogara panefani. Saka kana menge murugara mese ipapo murume afa ndive nyumese yofutika kana mamuchigara ora ndo panosenda ma 2/3 amataura 1/3 chichi zviya zvazvema 1/3 zvinoitwa kuresidue. Alright. Kune zvasara tambodhira nenyaya pamanga muchigara. Are you getting the sense? Pamanga muchigara ndepapi apa to determine kuti matrimonial home ndeipi. Kana zviri simple sure ndo pamanga muchigara that becomes your matrimonial home. But kana manga musiri ipapo then pakupinda chi ndo pari kuyarevara rekuti impracticable pakupinda usufruct. Because imba ideye munafa. Saka imimi kana mama musingagaripa but muri surviving spouse hamuchisiri kuqualify pakuita ownership. Because mama musingagari imomo hamusi mama muchigara pakafa mufu. But takupa usufruct. You get the point. You are enjoying the benefits of the property but hamukwanisi kuenjoy beyond death. You get the point. Kana kutengesa futi you don't have that power. Munoti ungotoroma rent house kuita sei kana kugara enda sei. We now consider it
iyoyo inenge yasara hatitiita kuti kana kuti matrimony wenyu iri kumushawo yasara iri kubhorodha yaya takuisa paresidue and paresidue ndo panopinda chinyi mashares kuvana. So in this case because wanga uri one surviving spouse ichi i1 ngati iyoyi iyi scenario ndo yega inofanana nekune imwe act yayo ye the Deceased Succession Act. Even ikoko kana wanga uri survived ne1 spouse iye matrimony uchigara mumba imomo that becomes matrimonial home. Then zvimwe zvasara izvi izvozvo nemagudzi amamchishandisa muri mumba imomo that house zvese zvinongosara uchishandisa. But zvimwe zvese zvasara kana kune dzimwe dzimba 3 or 4 takudzisa kuresidue. And kana dzaenda kuresidue those properties dzasara kuresidue must be shared equally among the children. Iwewe unonopinda ikoko kana uri one unonopinda ikoko uchipiwa yatinoti a child's share. So let's say isusu kubulawa yanditi let's say takonfirma kuti shuwa vanga vasiri kugara mumbawo zvinova kuti ownership hapana patopinda impracticability chavapo ichi usufruct handiti kana kuri kuti mai avanga vaine imwewo imba dzimwe dzavanga vanadzo residue ndokwavanozodzi ikoko chigoverana ine nevana ivo baba vowanawo echild's what share. Right. Pane mumwe mwana umubva ndiripo apa anowanawo here apa mubva ndiripo inzwai mr ndoda kutoti murege kushandisa vareve kuti mubva ndiripo because mukatodaro muri kudiscriminata mwana. Mwana uyu handiti tiri kuti isusu mwana waamai avakashaika ende amai vake ndimai vake vakasiya property ndio vane zita riri apa. You get the point. Ndozikuzikana nini nekanzuru ndozikana nini isusu mai ava kana vachitariswa nemutemo kunzi vanga vane vana vangani ngatingoti 4 ene ngatiregei kuvalebla. Mutemo tinongoti vakafirwa nevana vangani vane vana vangani 4 vari survived nevana 4 because vese vana vavo vese vana vavo. Saka I think for today takukura maybe kungoita recap yezvinhu zvatataura. Tati isusu munhu paanoshayika zvekutoti kutaura zvesuccession kana kuti estate yemunhu afa handiti tati zvinotosangana kuti paita death handiteka ende tati kana pangoita death chete chitoregai kubata ende kwamaster musabata vakomana musabata zvese zvinhu zvemunhu afa musadini musabata. Mutemo unototi chero imimi surviving spouse haikona kutora chinhu nokuti munhu afa mota nokutanga ari murume wangu kana mukadzi wamotanga wangotengesa kana kuita zvamunoda kana kutanga kutogovera vana hamusiri mimi mune mvumo iyoyo. Saka mukaona mutemo uri strict to an extent yekuti even iwewe as a spouse you are not allowed to dispose property yemurume wako ashayika zvorova kuti mutemo iwoyo wakasimba zvokuzoti vana sekuru nanani vauda kutodai ava musabata ngakuende kunoitwa death chini notice kwamaster ende tati isusu kwamaster kwacho kunobvumidzwa any person kuratidza kuti zvive broad chero muzukuru chero mwana whoever ambuya mukatogarako musingade kunoregister kwamaster kuti sekuru wenyu vakafa muzukuru obva atoenda kunoregister death notice kuti kuna sekuru wangu akafa anotopuwa mafoms ofila pane paanotobvunzwa kunzi vanga vane property here obva ati obva atonzisa address yacho. Imimi muchatozonzwa maakudedzwa kuedict meeting uko kuti uyai titaure nezveproperty yakasiwa yemufi handiti mapabata. Then tikati isusu kana munhu anga ane will takutodistributa zvinhu zvinotowill kana anga asina pane mitemo inogavhena madistributo that is it. Kana musiri kuda kudistributa imimi mega kana muchiwirirana pasina conflict kuwirana kwacho futi hamusi kungowirirana muri kumba kwenyu motogovaka tiri kuti matoenda kwamasta ikoko ndo panenge pasarudzwa executor anenge achizvifambisa right. I think we also need to conclude tichibva tangobata nyaya yemwana ari kuakiswa uyu executor anosarudzwa nani right. That's ndakarwadziwa ndichiverenga macomment section papage penyu ndichiona vanhu vachibhasha mwana nekuti akaitwa executor. Handazonyanyorwadziwa bhosi ndakafara kuti tichazotaura nezvazvo
but ndakamona kuti dzimwe nguva vanhu kusaziva. Munhu anonzi executor panongonzi padeedzerwa meeting namaster yekuti edict meeting, handive ukama munoenda master mukaenda chero mudzimai akaenda ari 1 kana nevana vake kuti ndauya kuedict meeting, master vanoti ina munotora hama avato hakuna chinoitwa pasina hama. Saka munhu mune muripo handiti muripo veukama handiti munotovhunzwa master havaimpose vanotokubvunzai kuti ndiani wamunoda kuti aite chini executor, ende wese kunotanga kwatsanangurwa kuti executor ndiani uye anenge achiita basa rei zvinototsanangurwa ende zvatsanangurwa munotojekeserwa kunzi munhu anonzi executor kana munhu anzi executor hazvireve kuti ndiye muridzi wenhaka yakasiyiwa, no, ari kungobatsira paadministration. Saka one advantage iripo mabvunzwa kuti saka munoda kuti kuitani, imi munosarudza mega handiti paukama masarudza 1 wamunoda handiti alright, handitambotaura kuti hakuna chisina maadvantages nemadisadvantage, but the advantage, the biggest advantage isingazikani nevanhu ndeyekuti munhu anonzi executor anobhadharwa mabasa ani ake. So executor anobhadharwa 5% of the total value of the estate. Saka kana estate yakasiyiwa 5% yayo iri kana kuti 20,000 zvorova kuti 20,000 ndo yamuchamubhadhara, but here is advantage yekuchuza hama, handi machuzana pachenyu mega, saka muchamubhadharei, hapana kachamuri kumubhadhara. Pamwe mungatomubatsira nemari yekuti transport, akati ndoda kuenda kunofambira chakati, kuda kuendwa kunoverify maproperty, ndoda mari yekombi yekuenda kuchitungisa, pamwe ndo yamavutongomba handiti, but zvoreva kuti kana zvapera zvose hamuna mari yamuri kudini yamuri kumubhadhara handiti. But ipapo batisisai misti but mukati muchisarudza executor moratidza kuti hamuchawirirani, makupopotedzana imo makudii, master anongoti ai tazviona muri kusawirirana, muri kupopotedzana, muri kudii. Master anenge ane simba rekuchisarudza a neutral executor. By choosing a neutral executor, pakutotsvagwa a professional executor. A professional executor. Remember, a professional executor can be a lawyer. Anogona kunge ari lawyer ari kuita zveestate administration. Kana kuti kune maestate administrators anenge akaita maestate administrator through council yemaestate administrators andika ari neutral, but pamangosarudzirwa ari neutral zvakurata kudi 5% of the total what value of the property. Saka magone hapana kutowirirana kwakadini kwakatonaka, makutengesa upfumi kunze. Izvo zvavakatoita zvokutotora mwana kumuti executor ka zvazvakatonaka. Chero dai vakanga vati baba, hazvirevi kuti baba automatically unotovaitwa executor, vanenge vachishandisa vachibatsira administration, but mutemo ndiwo unogovera. Ani mazvona hani maona masinari atachiverenga chinogovera chii mutemo, havasi vana vanogovera mutemo. Executor hasi anoti uchitora izvo mutemo, but mimi kana mawirana painheritance plan yamawirana semhuri yenyu munongoda executor anoshanda nezvamawirana, but kana mukangoita dispute chete executor master vane maprinciples anovagaita ataverenga aya. Saka zvakanaka kuti vanhu vazive kuti hakuna mwana anoenda ari 1 achinozvigadza kuti ndaita executor, bose hazvishande zvichidaro, munotosarudza mese. You get the point? And kana mamusarudza ka mutemo kungoti panapa hatina time, tichazochitaura imwe next time ndichakuratidzai mutemo unosarudza executor, bose pamuri kumuisa muchimusarudza veukama ka pamamugadza ipapo matomugadza zviri pamutemo. Saka even kumubvisa kwacho mufanira kumubvisa zviri pamutemo, hamurambidzwi kuzobvisa, but tinotaridza kuti muda kumubvisirei mareasons ekumubvisa ari tangible. Pane here zvaaita zvechokwadi zviri kuonekwa kuti pamutemo zvaaita zvisizvo? Aiwa, kana zvakatodaruka aiwa anobviswa ka, asi anobviswa nani? Nemutemo. Asi kana pasina aiwa ka haabviswi. aiwa, kumubvisirei? Ari kuita kabasa rake zvakanaka, haana chaatadza, haana kutora zvinhu akatengesa musingazivi. Haazobviswe nevhoti here? Handi amboenda nevhoti? Aiwa, kana iri vhoti ka aenda nevhoti, kana akuzobviswa abviswe nevhoti here futi? Aiwa, munotoenda futi kamakadaro nevhoti yenyu, but tiri kuti zvamuri kumubvisa wamuri vhoti oro chii? And some reasons again. Bosi mimi munogona kunge muda kutomanikidza executor kuti zvisiri pamutemo iyo uramba vatokubvisa. Aiwa, hamubvisi. Tisaka kuisa saka tokubvisa. Tinongotarisa kuti zvi zvaari kuita. Saka ndaida kuti mhuri yeZimbabwe izvinzwisisa kuti mwana uya uya akanzi executor munhu hafaniri
tauro zvakashata just because anzi ndiexecute. Haana kuzviisa ega. Makatomusarudza paukama. Was chosen. Ende pamamuisa the way yamunomusarudza nayo mune mafomu amunotofila pane zvinotofila kuti matoi ndiexecute. Saka kana mangodaro imimika matomisa pamutemo. Ende kana moda kumubvisa hamurambidzwi. But munomubvisa futi zviri pamutemo. What are the reasons dzekumubvisa? Aitawo here zviri pamusoro kana aita zvisiri pamusoro. You get the point? Ende iye wacho anonzi execute aka hapana munhu anokufamba kuzviti ndinonzi ndiri execute. Ane matsamba anotopuwa. There is a letter yaanotopuwa inomuqualify kuti aite chini? Aite administrate. Anditi mapauro. Mr. Chibanda. Ndoda futi kukoshena vanhu. There are people who say ndiri kutenga imba. Imba iyi ndiye munhu akafa. I want to caution people. Never buy a property yemunhu akafa uchitengeserwa nemunhu asiri executor. Because makosi arikona kuzojaja kuti nyaya seyo iri naland void manyura mari yaendera mahara. Zvinhu zvemufa zvingotengeswe chero nomunhu. Executor. Ende iye executor wacho ngaasangokuudzai nemuromo kuti ndiri executor. Ngaakuratidzei matsamba akapuwa namaster of high court kuratidza kuti ichi ndiye executor. Tarisai expiry date. Tarisai kuti zvaari executor. Endai munokonfirma kwamaster kuti shuwa achiri executor. Anogona akazobviswa zvatataura zvino. Pamaone zvawakazonetsa ukadini ukabviswa. Toziva sei kuti uchiri ndiwe. Saka endaka kwamaster munoverify kuti ndiye here achiri chini executor. Plus on top of that, even if tsamba anayo inoratidza kuti ndiye executor, kuti imba iyoyo muitenge panodiwa futi rimwe bepa rinonzi consent of sale rabva kwamaster. Kana akangoya nebepa achiti ndine executor whole night but asina that consent to sell yekwamaster yabva kwamaster of high court, don't buy that house. Muri kubata magetsi munotsva munonyora. Saka Mr. Chibanda for today aiwa totenga nedzidziso nenzeve anzwa but hapazoshayo zvapo anotuka zvavo hatoziva. Aiwa kutukawo tinoziva kuti vamwe vanotuka but umwe anotongovenga kutongovenga munzwa kuvenga. Aiwa tinosangana nazvo zvinge zvitaurwa panapa hatisisu haasi Chibanda ari kuzvitaura haasi maigungu ari kuzvitaura. Aiwa mitemo yatungobatsirana tionesana. Ende sekutaura kwatari tichiita tachingopa mascenario akadini akasiyana. Iwe unozoona scenario yako kuti yako iri kushanda papi. Kana kuri kuti some of these things hamunyatsozvinzwisisa because izvo zvainowo kuti there are people who vari kudzimba kwavo maybe vane hama dzavo dzakasoshaika whether vabereki kana kuti vana amini kana kuti ndiani. But kutaura kunokuistira isati yatorejistwa ine zvine maconsequence acho because by the time yamunozoenda mainterest anenge adini achingowanda kubvira pakashayika munhu. Pampacho munogona kuzoita mainterest obva awanda kutosvika pavalue yemba yanyura mozoona zvaakuenda nepamwe. Saka zvongoda kuti kana vanhu muchiziva kuti pane munhu akashayika paine estate isati yarejistwa endai munorejista kwamaster. Kana kuri kuti you want to know more or you want people who can help you on how to register deceased estate, vanoda vanogona kutibata 0772 totaura because mascenarios akadini akasiyana. But for today aiwa tinotenda muita nezvezvo zvichiitiriko zvecounseling. Ndinoita futi counseling. Ndinoita counseling yemacouples. Tinoita futi maevents vanoda kuchata. Pamusoro pazvo I'm also a lecturer. Ndodzidzisa monitoring and evaluation. I'm an M&E expert. Anoda consultants the monitoring and evaluation munotibata. But for now I came here specifically for issue succession and so it's administration. So please munongotibata tokurukura. Aiwa tinotenda ndofunga kana mune zvakawanda zvimwe munongoshandisa comment section yokucommunicate nesu kana mune dzimwe nyaya dzinoda kuti dzibatwe panapa nenyanzvi kana kuti pamwe pane vanenge vane mubvunzo yavanayo because of this discussion yataita nhasi vanogona kuisa pacomment section tozoiona tozoita musi watinozopindura mubvunzo iyoyo. Alright, pari zvindoti sarai zvakanaka. Bye.